utombosha kuti vanhu vakamboita sei munyika yeZimbabwe. Panapa tiri kuona kuti panapa pana General Zimondi vamoziva kuti vakashayika zuro uno apapa. Kushayika kwavakaita ndo vamwe vari kunzi vari kuadd to the list yemagenerals avaloya kuna vice president vedu vachiwenga ava. Panapa takutoona kuti pane mageneral asara achinyorwa achinzi aiwa 5 avava ndo vasara. Anytime mofana kutonzwa any news yotonzi mumwe wavo adisappear. Sara mina masvika nomubuda nyogwa pana kuti subscribe like or turn on the bell icon. Pana vatimunda mzimu vanyora vachiti the mysterious death of Air Commando Peter Zimondi, the Director General of Administration in the Air Force of Zimbabwe FZ, marks the completion of the first phase in a targeted elimination of army generals. Zim-I has learned. Zimondi, a highly influential military figure, succumbed on Friday in Harare to inquiries sustained in a suspicious road accident near Chitungwiza in July. Panapa varikuva vachitsanangura kuti aiwa mafiro akaita abva apedza the first phase inozikamwa kuti aiwa first phase yavo yekukompleta aiwa kudisapisa kana kunyangarisa vanhu valoyal kune organizer waitwa the 2022 coup vachizopera. Pano vanobuditsa rimwe line rakanyorwa chinzi 5 more generals on Mnangagwa Assassination list. Panapa varikuva vachitora mashoko mazita acho haana kubuditswa haana kuexposwa but vatora mashoko kuti aiwa kune 5 vasara vari kususpectwa kuti aiwa ava 5 vasara ava vakainvolva mune 2017 coup aiwa anytime chinogona kungovabakira aiwa vanogona kungopota said. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatikuona kuti vakutotyisa munyika yeZimbabwe. Mina kume section medu sano subscribe or like, turn on the bell icon.